basa randinoita inini hangu ini ndiri condom champion distributor. Ndinodistributa macondoms kumabhawa, kuma-sex workers nemumasaluni. Ndomandodistributa macondoms. Handiti chakaita mupinde kuti muve condom champion chii? Ndakatorwa ndiri as a sex worker ekutanga, ndikandaenda kuworkshop ndikanozvidzidzira zvekudistributa macondom, zvakaitika ndizove condom champion distributor. Vamwe venyu pamakange maakuenda kunotaura navo nenyaya dzekushandiswa kwemakondomu vakazvigamuchira sei? Vakazvitambira kozi vamwe vaitotaura kuti taitoshaya kuti tinomatora sei, taitonyara kunomatora, but patinofamba tichivadzidzisa kozi tinopinda mangava mumabhawa, mungava pavanogara chaipo chaipo, tinosvika totaura navo tichivadzidzisa. Saka vakazvitambira, chero vangari vakadzi vevanhu vakatozvitambira kozi tinodistributira even mafemale condoms. Saka tinoenda taurawo nevakadzi vevanhu tichivadzidzisawo kuti vanoshandisa sei vachira sei, but vakazvitambira vakazvifarira. Mataura nyaya yevakadzi vevanhu, varume havana kuti here maakudzidzisa madzimai edu sex work? Varume havana kudaro kozi varume tinosanganawo mumabhawa totaura navo, tataura navo tozonosangana chero navo kudzimba dzavo tichitaura nevakadzi vavo, vanotongosvito zvakadi zvakanaka. Pamunoisa makondomu kumabhawa, makondomu ari kunyanya kufamba ndeapi? Ari kunyanya kufamba ndeechirume, ndo ari kunyanya kutorwa stereki. Dambudziko ringava reiri kuti makondomu echidzimai haasi kunyanya kufamba? Vamwe vanotaura vachiti hatisati taakunyatsogona kumasevenzesa, vashoma vanomasevenzesa, asi echirume vanhu vanongoti ari isi, kozi vanoona kuti ari isi zviro pakuripfekawo riri isi pakupfekedzwa murume. Muchidimbu mungaziva here kuti munodistributa akawanda sei kuti pamwedzi makatanga riini? Izvi takazvitanga 2017 kuti maybe tomboti pamwedzi munogona kudistributa akawanda sei? Tinogona kudistributa more than 6,000 to 8,000 macondoms per month. Ko ndeapo mamwe matambudziko munosangana nawo pamene muchiita programu iyo? Isusu hedu dambudziko ratosangana naro kunyanya kuma-sex workers, kozi tinoti patienge tichitadzidzana ava handiti unogona kuzoona kana kuti mumwe, kozi takangovaudza kuti you have to be free to us, kuti kana waita problem especially sema-STIs unouya wotaura. Saka titori nevamwe vatinombosangana navo vanouya vachida vaisa mhosva gorubatsiro, kozi anogona kuita even mawatsa aya. Saka mawatsa anogonza arikuda kudi angafara kunopiswa, saka panenge pakuda mari. Saka isusu as our group tinodiscussa nema-sex workers, and then kana paine ane mari ocontributa mari shoma shoma yanenge vainayo, and then oenda pasocial welfare app wonyorerwa tsamba, and then oenda kuchipatara. Bata wine kondo murume akaona mukadzi wake aine kondo, totongoti ziva kuti mukadzi akarikoshesa utano hwenyu mese. Hwenyu mese. Tanzwa kuti madzimai evanhu kunzvimbo dzinedzi vaakutorawo makondomu vachitamba nemakorokoza, zvakamira sei kuno kushuruku? Zvinhu zvitori musingangoti about 40 to 50% yevakadzi vakaita saivavo tiri kusangana navo. Vamwe sero mukufamba maita usiku, kozi ndogona kuti ndofonerwa kana kuti uya nemakondomu pamusanzapo, ndofamba usiku, ndogona kutosangana navo vakadzi vevanhu murodhimo mukufamba vachitoita zvavanenge vachitoitawo, but unoona achitoita nemurume asiri wake. Tingati dambudziko riri kukonzera kuti vakadzi vaya vabude mudzimba mavo nderechii? Apo the main reason hatina, tinongoti maybe vanhu vanoda mari, kunenge kuri kuchiva kuda mari. Mukichinge masangana nevakadzi vamunotoziva kuti vakadzi vevanhu, dzidziso yamuri kuvapawo ndeyekuti chii? Ipapo hatikwanisi kutaura navo, kwavasangana naye panguva yavo hakwanisi kutaura naye, but what zvaanozoita ndezvoti anogona kukuvinga mangwana kuti nezuro paipa mainde vedu musataurawo zvamadi zvamakaona, ongoti bo ndopautozomwenikareja kuti aiwa unouya uchitorawo makondomu kwatichira se tichikupawo kusasenzisa unprotected sex, ndateti tovaudza wedu. Saka muri kuvaprotecta here madzimai aya? Tovapa, kozi isu techingoti basa redu riinde mberi. Handikuda kuti murume akazouya achibvunza kuti muri kupa mudzimai wangu makondomu. Plus zvimwe zvatombonyatsoonaka, vakadzi vacho vashoma manotosenzesa makondomu, kozi pamwe anenge achitotya kuti ora ndikawanikizwa ndine kondomu iroro nemurume wangu ndopinda kuti kudii. Saka sometimes ukatogona kana kuona pamwe ndokochitobva kana ma-EST ikoko, kati kuti ndokutori nehigh risk ye-HIV positive kuvakadzi vevanhu ivavo, kozi havawanzoda kuprotekta vamwe vacho, kozi anogona ngonzi uyapo wotomhanya 2 minutes idzo kondomu aritora kupi, abva atongoenda. Saka muri kufunga kuti vanhu vari kubatikana nekuchengetedza marriage dzavo kupfuura kuchengetedza utano? Ndo zviri kuitika.
murume ari mumba haasi kugutsikana nemari ari kupiwa, ari kutochiva mari dziya dziri kubva kumazowe isi kunyanya munzvimbo dzedu dzatogara dzemakorokoza. Saka isusu vemakondomu vaya vakadzi vevanhu vari kunyanya kuuya kuzoya kwatiri kudzimba dzedu especially usiku vonoka madhoo voenda vonoita zvikororo vowana mari. Makorokoza ambonyanya abhadhira mari yakawanda zvakaita semazuva ano zvari kuuya maUS ari kubva kupa mazuva akanyanyisa kutodarika mabhonda vari kudai, nokuti akaflashigwa mari ari mukadzi womunhu agutsikani nemari iri mumba. Saka chive chiri kunyanyira kwakadzi vevanhu todarika vakapikira basa racho rechive. Zvino pachine kuwirirana here pakati pevakadzi vakaroorwa nemari? Ndosaka dzimba zhinji muchidziona dzichiputsika, kazhinji dziri kuputsika nenyaya yeizvozvo. Zvino zvazva kuitika mavakadzi vevanhu, imi semacondom champions muri kuvatagetawo here vakadzi vokuvapa macondoms nokuti vanoshandisawo butiro here vakadzi vavo? Isu takagara tazviratidza kuti tiri macondom champion, tikavaratidza kuti padzimba dzedu we are free. Saka tinotopinda mavari tichitovadzidzisa kuti musariska upenyu haya mutori. Saka isu tinotovapa. Saka vanotora? Vari kutotora. Murume akazvibata makondomu acho izvozvo ese hatichinisisiru sachazozvitarisizvo ini ndee ndadokwanisa kupura mubasa ndichiita. Asi vari kukwanisa kumagamuchira? Vari kumatora. Patiri kutarisa kuti mudzimba mudzimai akaona kuti murume wake haana kuvindika anogona kutorawo makondomu kuti ashandise nemurume. Ichokwadi vari kutora, especially kana vakanyanya kunzi vari maHIV positive. Tinobva tavanyanya kuvakurudzira kuti shandisai vachengetedze utachiona hwavo hwauri kuitira kuti vakwanise kuchengeta mhuri. Isu tinoona kuti zvakadonaka nekuzi 10% yevazhinji vanhu vari mudzimba vari maHIV positive, ukatarisira ndo vari kunyanya kubatwa neutachiona hwakanyanyisa. Saka kana vari ivavo nokuti vanenge vachizviriska nekuda kungoti nekuti ndakagara ndaita chirwere chekudhara saka handichisina basa neupenyu hwangu, but tozoona kuti vana vazhinji vari kuzosiyiwa vari nherera. Saka isu tinovakurudzira kunyanya vari maHIV positive mudzimba dzakadaro tinotovati torai makondomu.